chipiri chinotapira kuti tapi 2 July 2024 nasi makabatireko vatereri manyama. Icho kwadi muri yeZimbabwe rigenda pina ndire mukati mekufamba mukati mekukavaedza nekutsudzura dziri kuitika matima nose nyika ino. Nezuro muri yeZimbabwe takasiyira paroti, takasiyira pamugwagwa. Nyaya yemwanakomana ane 7 years okubereka ari mwana mukomana, amai vake vari mukati mekuchema kuti izvo ndini mwanakomana wangu Bhosho. Mwanakomana wauri kuona apa anorwara asi urwere hwaanawo haarari, anofamba ega, anoita zvese zvese, asi urwere ndihwekuti watambudza ini nemupfungwa dzangu mukati menzvimbo bandinogara kuti ndifambe muvhileji mune vamwe, kuenda pachibhorani pane vamwe, kana pamusangano pakaungana vamwe ndinenge ndichitariswa. Uyezve vamwe vanhu avachiri kugara padhuze neni vachiti ndo amai vemwana uya, asi mwana wacho ndeuyu. Icho kwadi ndobvunza amai, taurai kuti nyaya yekuti mwana wenyu ndiyeye. Pari mukati mekutaura mhuri yeZimbabwe vakataura ndikarwadziwa nemashoko avaitaura. Uyezve ndakatakura nyaya mhuri yeZimbabwe yakareyo yekucholocho yemukadzi akafa nepamuviri pane 9 months, asi parufu pakazouya mbudzi nembwa dzichifamba mberi kwevanhu dzakabereka preparation kumusana isina kusungwa. pulo man selector. Mbudzi nembwa dzakasvika parufu pane vanhu mushure mekunge mukadzi akafa zvitakura 9 months ari mumba. Vanhu vachironga toita sei munhu nezvaari izvi. Mbudzi nembwa mbudzi dzichifamba dzakabereka preparation kumusana mushure mekunge pane mudzimai akashaya aine pamuviri. hey cholocho apo preparation ipa pamusoro pachonaka yange isina kusungirirwa. Zvakazoitika kumberi kwacho ndo zvandinazvo panapa. Mapurisa epaEpworth mukoma KB vakazobata imwe motokari yerudzi rweHonda Fit yakasvika pakuti vakomana vakanga vari mukati vakange vaine mapanga nemaweapons vachikwenda kuita 4 vachizotaura nzvimbo dzavaitenderera mukati meguta reHarare kusanganisira nzvimbo ipamasteps painetsa. vachiitei? Vachitorera vanhu zvinhu vachirobha, vachiba kutakura vanhu nokumirira vachitorera vanhu zvinenge vakarobha, motokari dzakafira murodhi nezvavaita vachizvitaura zvese zvakawanda. Vakabatwa. Ndakataura nezvekombi yakawanikwa ine mabhatirisi mahombe mamwe anotengeswa nemamwe makambanisi kusanganisira kombi yakazara nemazai mukati, yanga iri kombi yatitorerwa umwe munhu zvakare, kusvikira munhu yakatorerwa mari zvakare pamba pake inodarika iyo 15,000 US kusvika kombi yatorwa ikaonekwa mumusha weGreenwood. Yakabatwa. Mapurisa tinotenda nebasa ramuri kuita. So nyaya ndinaye mukoma KB, mugwagwa ndichataura zvakare nepamugwagwa kana singakanganisi mugwagwa unobuda mudhorobha uchidarika nepano paZBC uchinosvika paRothmans wakaenda kunzvimbo yatiri kutaura kunonzi kwaZindoka. Pakati apa mukoma KB panonzi paRothmans zviri kuitika ipapo, asi ndisati ndataura nezvepo pane sando dzatoda kusumudza nokupa mapurisa ZRP neongororo neukuonekwa vakaita kuti zvii zvaitika panzvimbo paya. Izvo zvekutaura kuri kwatiri kuita pari kugara tende. Mapurisa ari kugara paya vanenge varipo. ndoda kuti taura chimwe chinhu mukoma KB, waiti ukadarika panzvimbo paya pasi 11-12 hwari dzausiku ukangocheuka kuti here kunyange rakatsvuka mutemo uchiti usapinda, waigona kupinda uchikuti sezvo kusina imo nekuti ndikangomira pano pane zvinogona kuitika. Asi pakaiswa tende but pane rimwe dambudziko riripo. Mapurisa aripo kudaro. Mapurisa aripo andika pane rimwe ravasi kuona kuti rinoda kugadziswa. Hatizivi kuti ndozvoda polisi here but vanhu vachema tinaro. Don't worry baba Isabel, ndosaka kana mukadzitsudzura panapa kana iri nyaya yokuti inofanira kuenda kumapurisa. Mapurisa vacho tinadzo namba dzavo, tinovabata tovasvitsa tovaudza nyaya iyi, vokomenta live paNational FM radio. Vanoda kuzokubatai mapedza chirongwa kuti vakupei nyaya pamwe chete nokutsvaga namba dzivabatsiri munobatika sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge chida kundibata munondibata panhamba dzisina chipomerwa, ndati namba dzisinganyadzise. Inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 26 3536 0736 26 3536. panhamba iyi musafona neprivate number. Kana mataura neni ndine zvandinoda kuzobvunza handikwanisi kufona back number inenge isingaoneki. 2 kana mune zvamunoda kukumira kwandiri handikwanisi kusenda kana kutext kana kutumira paWhatsApp, changu kufona nekutaura nemi chete. Kana mafona paya garai batora ballpoint nepepa kuitira kuti kana ndiyana zvemusoro ndichikushevedzerai muchinyora. Hatikwanisi kumira pafoni chikonzero ifoni yenyika isaisiye munhu 1
nani tichoendera mberi. Uyezve haisi foni yekutamba kana mukangonzwa kuti ndibhozvo makutotsudzura kwete ndepi zviri sei zvakamira sei. Aiwa, no time to waste, treatment no doubt. Tikada kuda kutotsudzura mondibata panhambayo sunungukai pakufona kana pachida kuuya ndosvika panzvimbo toona zviripo tochimhanya. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Muri yeZimbabwe ndikandivanangopinda ndiri mukati mekufamba chiti paka esigodini. Cheku esigodini chiri kuti kudini? Baba, mashoko neupenyu kana usati wafa panyika hazvina kupera zvinenge zviriko, kunyanya chinhu chinonzi mhosva iroyi. Ndakanzwa izwi richibudana komishina vaPaul Tembanyati vachitaura kuti vabereki munoshanda nemapurisa kwamuri ikoko, kana muine zvamunoziva kubva rini kusvika rini, ngatifambe tese nemapurisa. Chikonzero kana mhosva isati yaripwa haina kupera. Chii chakaitika? Ndakataura mukoma KB kuchiri nedhadhapa team nyaya yekuEsgodini yevamwe baba vane mwanakomana aishanda kuBulawayo. Baba vemwanakomana uyu nemudzimai wake vaigara munzvimbo yekuEsgodini kuri kumamisha. Baba mwanakomana akatora mudzimai wake ndokugara naye kuBulawayo. Agara naye kuBulawayo, so mwanakomana aipota achitumira mukadzi wake kuna baba naamai kumba, imboenda negrosari, imbonona vabereki, andisaenda wana off. Kana awana off vachienda vari vese. Apa kwakatumwa mukadzi nekuti kwanga kwakarimwa kuchinzi endesa zvinhu kusakurisa vanhu, endesa chikafu neshuga dzekuti vanhu vachisakura. Isu tiri kuno kukurima kwakasiyana, tinogona kusapinda mumunda but tikatsvaga mari tinenge tichitorima. Chienda nezvinhu izvi unosiyira vabereki vedu vatezvara ndo vakaenda kunogamuchira muroora kubus stop. Baba vandiri kutaura mukoma KB vanga vane 47 years dzokuberekwa panguva iyi. Nyaya iyi mukoma KB baba vaenda kunogamuchira munhu itori nzvimbo yekutofamba zvokusvika kuma 8-9-10 kilometers kusvika kumba, uyezve pachimbofamba ngoro. Baba vaenda kunogamuchira muroora. Baba vakasvika ndokubva vamboenda paimwiwa. Muroora akasvika kuzama foni yababa yange isingaiti kusvika zuva ravira, ndo pakazosvika baba kusvika vazoona muroora. Baba vakataura mashoko kuti ndachikutsvaga muroora taisingaonani. Izvo zvanga zviri mupfungwa dzababa. Nhasi kuti pfungwa dzababa zvabuda nhasi izvi ndezvokuti izvo baba pavakazotora muroora vakufamba manheru vachiti hapana zvekuzviita muroora iko zvinozvikwavire kana motokari kana ngoro hadzichatovaniki handei. Ndokubva vafamba hamai kumagunde hekumagunde amai kumagunde hekumagunde jengesa musutu hekumagunde kufambako tezvera namuroora vakananga kumba. Apa vakatakura zvemagrosari zvimwe zvikatonzi ngatisiyei apa todzoka chitora mangwana. Vakasvika pakaba nechisango pakabuda murume akatanga kurwisa vatezvara. Muroora akanzi gara apa hapana kwauri kuenda, budisai chirimo homwe chenyu chese. Akabada chitemo chidiki nebanga kusvikira muroora aridza mhere. Akanzi kuramba uchiridza mhere ndiri kukuuraya, achibva tomborohwa. Ndokubva vanzi kuyai kuno kumese, pindai musango. Ndokubva pinzwa musango. Vapinzwa musango vakatanga kurwiswa vachirohwa, but kwakanzi ndiko kusiyai pano, kana musikadi kuurawa neni ndoda kuti muita nemurume nemukadzi izvezvi. vatezvara nemuroora, vatezvara vachibva vaita muroora mukadzi. Zvikanzi chibvai panapa izvezvi handidi chamunosiya panapa, kana riri grosari renyu takurai rovai pasi, nekuti zvamaita mabvuma zvandataura. Vachibva rova pasi vachibva vaenda mukoma. Vasvika kumba, aha, pana ane chakataura, ndokuramba vakanyarara. Murume uyu akanga aine dhiri vatezvara navatezvara. alright, Anga ane dhiri navatezvara. Vatezvara vakavimbisa murume uyu kuti ndichakupa mombe. Ende vatezvara vakaudza munhu kuti iwewe ndine mishonga yangu, akusi kuti inini ndiri kuchiva muroora, but ndine mishonga yangu yandiri kugadzirisa. Ende chokwadi murume uyu akaita zvinhu izvi navatezvara ava yaiva nditsike. Vakati ndiwo unogona kundiitira zvinhu izvi, nekuti kwatinofamba kunyange kudzin'anga kunyange madhiri edu tinoenda tese. Saka iwewe hauzokwanisi kubudisa secret yangu ukandiitira zvinhu izvi, asi ndokuvimbisa mombe. Vadzoka kudaro vaita mazuva 1 week 3 weeks mombe ingabudi. Pachibva paita nyaya yakaitwa yekunzi vatezvara vane muzukuru wavo akarepwa. Asi munhu akapomera kunzi akarepwa
ndiyo shamwari iya yakamira murodhi ichiti kana musikero ndikukuurayai itai murume nemukadzi. Murume uyu ndobva atorwa ndobva avharirwa nemapurisa. Munhu akabudisa nyaya yokuti muzukuru waTezvara arepwa nemurume uyu ndiani? Muzukuru wababa ava. So muzukuru nababa vakatowirirana kusungisa munhu uyu. Apo baba vaiziva kuti vane nyaya yokupi kuseri yavari kukafa yokuti havachadi kubudisa mombe, havachadi kubhadhara mombe. Murume uyu haana kumira mukoma KB 2 minutes vakomana vemabhandi vanga vasvika ndobva avharirwa. Murume uyu mukoma KB akabuda musi weThursday last week pamutongo wake wakanga atongerwa, ndokubva abuda ndokubva aenda kwaSabhuku ndobva audza vamwe unganidzai vekukama ndikuudzei. Ndo paakanobudisa nyaya yese asati aenda kwaSabhuku akaenda kuhama dzemuroora nehama dzababa ava. Muri kuziva here zvakaitika gore riya zvakadaiso. Ndine mhosva yangu yandiri kuda kuti inini kunyange ndichidzokera kujere kuti ndine zvakakodzeresa isi beta ndiende nokuti ndaziva kuti chakaipa chese chinofanira kuti chiripwe. Gore riya pakaitika zvakaitika paya hapana munhu ainzi imhondi yanga iri musango. Ndini ndakakonzeresa zviya, ndakanga ndavimbisa kupiwa mombe nemurume uyu. Ndini ndakaida kuti baba ava vazobata muroora. Kana muchiziva kuti muroora wenyu akarepwa panyaya yakadaiso, ndini ndakatumwa. So nyaya iyi mukoma KB vakuchiunza manje muroora nehama dzemuroora vari kutaura nyaya yekuti mwana wedu isusu akarepwa. Isusu akatiudza, but side roti yafungidzwa kuti tisu tine disadvantage kuti kana mwana wedu arepwa murume anogona kuita zvese isarudzo yake kuti ndoda mukadzi akarepwa kana kuti haana. Wongu vamwe vangamuudza kuti mukadzi haana kuhura aita zvokurepwa, but isarudzo yake kuti anoda here munhu akarepwa. Saka kusaiti kwedu isusu taiona kutaura kuna nyaya dzakawanda zvaigona kukanganisa mereji yemwana wedu, but nhasi taziva chakakonzeresa kuti mwana wedu arepwe. Ende mwana wedu marepero akaitwa panga pasina dziviriro chikonzero, panga pakabatwa maweapons ekuti mwana kana achinge aramba anogona kufira ipapo. Asi nhasi zvabuda kuti akarepa munhu uyu ndivaTezvara raitoridzirira vokuti vanofanira kuti vabate mwana wedu vamuite mukadzi. VaTezvara vachiri vapenyu varipo. Saka mushure mekunge murume uyu abva musungwa akabatwa here nemhosva, tisatenda mberi, murume uyu akabatirwa nemhosva yokuti akarepa muzukuru waTezvara. No, pari zvino murume asati arepwa, asati abatwa, akaripa remand. Uyu murume wokusungwa uyu wokurepwa uyu akasungwa ndirika achinzi arepa ndizvozvo ese, asi adzoka zvakare achitaura kuti hongu ndakapika asi ndina zvandakaiteni. But ndinoda ndikuzivisei nyaya yakaitika kumashure uko yakazoita kuti ndipinde mukati mekusungwa inini ndaitovharirwa panze mushure mezvakanga zvaitika kuti ndine chikwereti changu chandaida chenyaya yatakaita isusu neniwo futi zvakare kunyange ndichiitaura ndine mhosva. Ndini ndakatokonzera nekusimbisa kuti vaTezvara vabate muroora wavo uyu. Kubata kwakaitwa muroora kuya yange isiri nyaya kuti kubarwa kana kuti imhondi kana kuti chii. Ndini navaTezvara takaronga payo mushure mekuti vaTezvara vane mishonga yavada kuita, asi mishonga uyu vakanzi vanofanira kuti vaite bonde nemuroora. Ndizvozvo ipapo tiri kupanzwa babesabheo. Mapurisa anditi vaTezvara vanga vasingade kubuditsa mombe yokubhadhara sawira wavo pamadhira vakaitirana vachibva vati muzukuru wangu abatwa chibharo nasawira nyaya ikaenda kumapurisa. Mapurisa vakatora munhu anditi muzukuru anofanira kutorwa kuti anoongororwa here kuti akabatwa chibharo. Pakatoongororwa sezvikaitirwa ipapo, ende nyaya yacho muzukuru aitaurwa manje munhu akakura anga kutoziva varume kare. So nyaya yekuti tizive kuti kunyange akaziva varume akaziva nababa ava here vari kunzi vamurepa kana kuti akaziva namwe, asi aimira achiti ichokwadi vakaita sei vakandibata semashoko anga auzwa. Iye murume uyu Sawira akatongerwa makore mangani kuti agare mukati azobuda nhasi? Akatongerwa makore andisina kuerenga kuti mangani, but akabuda musi weThursday akatobuda mushure mekuita sei mukupika abuda iko zvino manje ndopa kuchitaura nyaya izvi yekuti veduwe hongu ndakapika zvangu asi zvakandipikisa nyaya regai ndisunge kana ndichidzokera kana ndine mhosva ndidzokere kuti but tine nyaya yake takanga taita ndine mombe yangu yandisandapiwa nababa. Kurepwa kwakaitwa muroora muridzi wemudzimai mwana
wababa awanowatezvara yes akazviziva here kuti mudzimai wake aripwa nababa? akatozozviziva but nyaya yacho ichibva kuita senge iri kugarirwa kana kukuda kwemunhu anga aripwa. Mukomana aiti kana vari baba ndikanzwikwa ndaramba murokadzi nenyaya iyi uchimidze ndiri kutosimudza nyaya ndichisa muvanhu. Vabereki vemukadzi uyu zvakare akaripwa vakati izvo mwana wedu obva here pamusha nenyaya kuti aripwa iko zvino zvaane vana 3 tozviita sei? Saka vana tio zvare vachiti vakanyarara ndizvozvo vachiti imbe manengurore sei inogona kukanganisika dzimwe dzenguva hazvisi ndobva vangonyarara iko zvinopa yadzoka manje vanzwa kuti idheri vachibva vasimudza nyaya kuti bosho tisati ende kumberi hapana taenda kupolisi hapasati paitwa matara. Uyu murume akaudza hama dzemukadzi dzemuroora ndobva aenda kwasabhuku nedheti iri kuudza vanhu vaungane ravepo risati vanhu vaungana ndova kuti murume uyu sabhuku Zimbabwe ndibatsirei. 10 minutes past 10 paNational FM radio esigodini tsudzura ichimbobabesa bro icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mwandiri mukati bekufamba rega ningoro vatunge ntuke kusonda kwechembere chikonzero chinenge zvakati wandei muri yeZimbabwe ndambotaura nyaya mukati beguta reHarare ndichiti panonzi paRothmans apo vanhu vakaona zvikuru semukomba Cape usiku paichikisakare kufamba pamarobhos kuti umire asi mapurisa vakazviona ndikuvhaisa tende ravo ipapo kuira kuti paakufambika asi dambudziko ravapo mukomba Cape ndezvokutizvo pane makombi anorenga padhuze naipapo makombi achangobuda achingobva paroti bloko unenge chinopinda mumakombi anenge akamira ipapo vabereki vari kuchimba kuti hapasi kuita mune zvakanaka vari kukumbira kubatsirwa tobva taine zvakare road yakuti tiri kuenda kumasvingo muchingobva parobhoti mukomba KB dzimweni dzenguva munogona kuona pane magonyeji ari more than 15 akapaka ari muroad zvekuti vanhu vanofamba kuseri sevakoma vanodha dzimotokari vanogona kutofamba vachibuda nepasi pemagonyeti zvokuti mota ichifamba pai inofanira kufamba ne 2 km per hour nokuti vakakufamba mafambiroka vanhu vanenge vachibuda pasi vanofamba vachibuda nepasi pemagonyeti vachinopinda muroad nokuti hapana pekufamba ukada kufambira kuseri unotoda kana kilomita yekubva kumarobhoti kunobuda kumberi kuti zvine kurobhoti pese pakavharwa nemagonyeti. Vanhu vari kuchimba kuti magonyeti anomira pai hapana rimwe nzvimbo yaanokwanisa kumira vanhu vakwanise kufamba vachipesana nemotokari dziri kufamba muroad. Kana ndisingakanganise pamuri kutaura kandiwo pane kambani inogadzira zvimwiwa ichokwadi mukoma KB pamwe magonyeti aya vanenge vachidaka kudhirivhara zvimwe zvinhu ipapo ichokwadi chikumbiro kuti hongu magonyeti anenge auya nezvinhu kana kuti ada kutakura zvinhu ichokwadi adi kutsvagirwa panomira mune zvakanaka kuchiuya mota inenge ichi-offloader chipinda kana kuti ichiloda zvakanaka kwete kuti 15-16 ka 1 yes aiwa ndiri kunzwa chichemo ichocho ndakatombozvitaura nokuti mamiriro anenge akaita magonyeti acho anenge asina kumira zvakanaka akawandisa mukoma KB ichokwadi muri yeZimbabwe regati vadapindira mukoma KB panzvimbo yepacholocho yandambotaura yemukadzi akafa nepamuviri asi kukazoonekwa mbudzi nembwa dzakabereka dzakatakura pamusana preparation asi ndosvika ikokoko ndiri mucholocho ivamo rega ndibvo ndakada kupaphaidza chimwe checho mukoma KB vanhu ndokudetsera nemunda nenyaya yekochifi yabva kwasabhuku kusvika chifu achidetsera kuti izvo munda iwowo ndati ngautorwe newakwanhenge asi munda wanga uri wawe baba ava vachigara mukati menzvimbo vanga vaine vana vavo vaviri vachigara nemukadzi wavo baba ava ndokukura kusvikira vafa mukadzi nemurume vese vana vakuchidzoka chidizvo regai ndinogarawo pamba tikwanise kushandisa munda wabereki vedu sabhuku zvikanzi munda ndatora ndapa munhu nyaya ndokuenda kwamambo zvikanzi honai tisu vana hatina kumira kutera zvese takatichiita asi munda kwenda kutirwa nasabhuku ndokuenda kwachefi ndokuwirana nachefi chabhuku nachefi yese ndokuwirana kuti vana vanga vari kudhorobha vatorerei munda ipai nhengi asi munda uine varidzi ndobva vagara vakadaro gore rino mukoma KB igore rechi2 munda watorwa musi wachitatu chavhikira kapera mukoma KB ndopa ndakapiwa nyaya kuti pazvakukura takatorerwa munda tinonzo muchimbotaura nyaya tiri kudawo mukuru wemadzimambo nevakuru kana vanoona zvemasabhuku kuti kana mina tichitorerwa nezvizvi tinofambiswa sei. Tine nyaya takataura pana pamukoma KB vakati tichatsvaga vanoona nezvemasabhuku kuti vanoshanda kubva pekusvika papi yakatobva yaitombaya achibva tiniriwo ndine nyaya yangu akati wangu asi pamusoro paizvozvo hakuna vaunoziva here vanobatsira chikonzero munda utorima zvakare izvezvo vanotanga kutopindukira zvakare tichifungiza munhu anochitoreka vanotanga kutorima ende vanhu ivavo vane noise tikada kusvika padhuze tiri kurohwa right musi wechitatu mukoma KB munhu akapiwa munda atanga kuenda kuna sabhuku kuti vanhu vari kundiudza kuti vari kuona kumunda kuchirimwa
usiku ni tractor. Asipatino zoenda ikoko. Atisi kuona pakarimwa. Tractor risikuwanikwa. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, varoi havana piro mumba iwe right. Vana vakatorerwa kamunda. Yes. Na sabhuku pamwechete nani na mambo. Mushure mekunge vabereki vashaya. Zvikanzi imi maigara kudhorobha. Saka hamuna kodzero yokuti muite sei? Murime zvenyu apa. Murime zvenyu. Ende kubva kufa kwati abereki venyu mundu akatozvira dzimwe 3 years usina unoshandisa. Ndobva tapa vanhu. Vana vachibva vatsvaga nhamba dzevabatsiri. Yes. Muchibva mavapa. Ndobva tavapa. Nhamba dzemubatsiri. Chii chakaitika? So vabereki vemunda uya vakabva vaenda kwaSabhuku chinotaura Sabhuku achiti tiri kunzwa kuti kumunda kwedu kuri kuwanikwa kuchirimwa usiku. But patinoenda kumunda isusu tona munda kuna kurimwa. Saka isusu tazoendawo kumunda. Ndobva taona kumunda kuita sei? Kuchirimwa zvechokwadi but munda muri kurimwa netractor. Saka nezuro takaenda but takavhunduka chibva tadzoka. Saka Sabhuku ndiri kuda kuti imimi nemakurukota edu tiende manheru. Sabhuku pavakauzwa vakati saka pamaenda kuseni zvanzi tikasvika kuseni tiri kuona munda muna kurimwa. Asi usiku zvechokwadi unyisa kuti tractor iri kutenda iyi malaiti akatolaita iri kurima. Ndokubva vazoenda musi wechitatu manje. Musi wechitatu vakabva vaenda Sabhuku nevamwe vese muvillage kuti butara chiki mimi somutora ndizve manhema izvo. Saka pfungwa dzaSabhuku dzaiti baba ava pane kubvisirana kwavakaita mari vanenge vakuda kudzorerwa mari yavo. Usanyeba iwe handei kana uda mari yako taura mari yako. Asi munoziva kuti Sabhuku panyaya dzekutengesa minda havabuditse. Ndokuenda manheru mukoma KB vanhu vakawanda. Sabhuku nevomakurukota kana vanhu ndokunowanika mukoma KB tractor iri kurova ivhu. Ikuruwa basa. Speedway yakaenda musi mukoma KB kuita senge iri kutodhonza trailer iri murodi. Yosvika ikona. Ichirima. Ichimhanya. Ndokubva vatomboita pamwe pokuti vakatoona kuti senge kuri kubviswa vhiri. Vakatoona kuti senge munhu aitobvisa vhiri atori munhu 1 kuita senge vhiri rate problem ere rabviswa. Vamboona senge munhu aritopombera senge rapera mweya. But nguva yaitika zvinhu izvi panenge pane tractor paibuda chiedza. Baba vaya manje vakafa vaya pakabuda chiedza ndo vaionekwa kuti ndiwo vari kupombera vhiri ndiwo vari kudhiraivha tractor iyi. Mangwana acho nzvimbo yange yakarimwa mukoma KB vakazoenda zvezvekuti vaiti vakaona tractor ichirima usiku vakaenda masikati vanoona pasina. Ndokubva vazoenda mangwana. Pavakaenda mangwana mukoma KB munda wese wakaonekwa hauna kurimwa but panga pakachekwa 1 line ingoti tractor yakaenda chete ichirima haina kudzoka. Ndozvakaonekwa zviri mumunda. Pese pavakaona tractor ichirima pese zoti pamwe 3 kana 4 ikasika ichifamba ichirima ka kuseni mangwana pakamuka pane line 1 pasina kurimwa but paine line 1 panotangira munda chete ndo rakangorimwa chete. Zvikanzi Sabhuku onai tanga tiri tese hatina kubhadhara munhu kuti arime munda medu. Hatina kubhadhara munhu arime munda medu. Uyezve kunyange tina kumubhadhara tomuona ka tomubvunza kuti ndiwani. But imimi Sabhuku pachenyu maonero amaita maona sani. Zvikanzi ndaona saabhosho apa abhosho ndo baba vevanomuridza akaita sei akafa. Saka nezuro wacho manje mukadzi wachona angambotaura kuti ndaona kumunda kune vanhu vanga variko but vangachita senge vanhu vari kuverenga vachipega. Ndo pandatumira shoko kwani kwaSabhuku. Mwana achibva sora akati pamatumira shoko raudzwa inini but ndakangana kuita sei kukudza izvo shoko domunda kwakuchinzi kwanga kune vanhu. Pachibva pazoita umwe akataura achiti iye vanhu kana muchitaura ndakapfeka zvakati ndakasangana navo murodi vaine mwana wepambapa but mwana uyu pane vakazoona vanhu vari kumunda mwana angatiza angasipo akangosiya vanhu kusiya vasvika kumunda zvikanzi ndimo munda mwana wani mwana wababa wemunda wanova ndiye akatorerwa munda vekushaya vaya ndiye akauya nevanhu vakaenda kumunda but vasvika akangonovaratidza kumunda iye hana kumira vakasangana nevanhu vamurodi vakasangana vari vanhu ava
mwana uyu nevanhu vakaonekwa vari kumunda, akavaona vari kumunda akawanikwa vari vanhu vega vasina mwanakomana uya, kureva kuti mwana uyu akaenda nevanhu akanongoratidza kuti munda uyu ndio munhu wandiri kutorerwa, ndobva paitwa zuva iroro usiku ndobva marimwa. Saka nyaya kutaura kunoku iri kuti kudini? Nyaya iri kuti manje iri pamoko paSabhuku nemunhu akatengeserwa munda uyu. Munhu akatengeserwa munda ari kuti Sabhuku inini hangu munhu kwasa hingu pamwe munhu inini ndipei mari yangu. Andichakwanisa kurima munda. Umbowonda kuratidzai ndaenda nemi kumunda. Maona munda uchirimwa. Nzvimbo yarimwa makatarisa maiona. Asi nhasi chibuda kuseni. Apana kurimwa pakaiswa one line. Nezuro ndakakudza kuti ndiri kuona munhu achirima. But tikadzokera kumunda kuseni tinoona munda masina kurimwa. Imi maona chiedza chakabereka patractor. Munhu wamaona muSabhuku mandoti uyu ndine nguyu. Asi izvezvi muri munhu wachakafa. Andikwanisa kurima munda. So iko zvino Sabhuku nemunhu uyu vari kunetsana. Sabhuku vakuchishedzera kuti utuda mari yako ndakakutengesera here munda. Sabhuku havana kutengesera munhu uyu munda. Vakuramba bati munhu kuti ndakatengeserwa. Sabhuku vari kuramba kuti ndana kutengesereni. Ndakango kuti ita sei? Shambori shandisa wapa. Wozodzosera vana kana vauya. Wozodzosera vana. Avaiwe. Zvinoitika munyika ino. Nthawe ziri kudiyana 6 minutes past 11 pa ZBC National FM Radio. Baba Isabio, Sabhuku na mambo wakaurana kuti kudini? Vakaurana kuti vanhu vapiwa munda izvo zvingavarime vana vaisina munda wavo. Vana vakatorerwa munda. Vana vatorerwa munda. Ehe. Mambo vaitsigirana nezvatserwa naSabhuku. Vana varipo vanova ndivo varidzi vemunda. Asi vari kunzi vasarima mumunda. Kureva kuti munda wavo wakapiwa mumwe munhu. Munda wakapiwa mumwe munhu. Munda wakapiwa mumwe munhu na mambo pamwe chete kana Sabhuku. Vana vakatotorerwa chi? Vakatotorerwa kamunda. Right. Munhu uyu akarima makore mangani? Kutotaka kutorima kwakuita izvozvo. Muridzi uyu wokutenga munda. Wokutenga munda ane 3 years. Achirima izvezvo. Right. Ane 3 years achirima. Ende vana vakambenga vaita 3 kubva zvafafaba vakaita 3 years vasingaite sei? Vasingauyi. Sabhuku ndo pakasura mukadi ukupa chi? Ukupa vanhu. Kubva last year vanhu vachitaura vana vachitaura nezvemunda. Saka iko zvinonzi vachifunga unopiwa munda vatoona munda kuti sei? Vakutanga kugadzirira kuti kuita sei? Kurima. Ndipo vakazoenda ikoko manje. Wazvinzwa akapita Zulu kuti munhu wokutengeserwa kamunda naSabhuku pamwe kana mambo akatorima kama 3 seasons. Asi izvozvi pakazotsvagwa mubatsiri ndo panetsa nyaya. Vaiwa chao vaudza nanga protest ganzi dai matora munhu. Asikuda chipatara. Mutore ndobva atorwa zvakare. Atorwa ndokutaka kuitwa sei? Hapana zvinhu zvanga zvingochinjwa. Ndokudzorera kuchipatara. Adzorera kuchipatara ndopa akazosvika panguva kuti no. Dokta akuti munhu aita sei? Apera, afa. Ari muchipatara kudaro vasati vamutora. Vachigara pasi nyaya yekutora chinzi munhu anga akazvitakura ane 9 months. Chii chinoitwa kana munhu aita sei? Afa akazvitakura. Ndokuti kamutauro kwakaroorwa munhu nevakaroodza. Vachiti tinoziva kuti imi pachini manga musina kuroora kwakakwana zvakamira zvakadii. Saka manje tikataka kutambisana munhu asati aviga toita sezvakanzi isusu tine mari dzetiri kuda totebera sei? Maviga mwana wedu. Ngatezvara. Variko ikoko mukoma KB kuchibva kwanzi ngatsvage mubatsiri. Zvinhu zviti anoiza akawanda. Plus mafira aita munhu uyu. Atina kumanzwisisa. Asina kumanzwisisa. Angachingodziya munhu akapera kudhara iko zvinozvona mutauro vanhu vasikuwirirana. Pachiva pashedzwa mubatsiri. Vano mubatsiri nyaya iyi yakaoma iyi. Wangu munhu akafa ndiri kuona maoko evatorwa. But ndiri kuona ruoko rwapakapinda nevatorwa. Bridge riri mumona ukama. Veukama pakuti veutora vazopinda. Vane pavaipinda napo. Pane munhu ari padhuze nemunhu uyu. But munhu ndiri kuona tiri hama. But mutemo uyu unoramba manje. Panogona kuti anoise munhu afa kudhara. Toda kuti tizive kuti chii chakambokonzeresa kuti munhu afe. Pane zviratidzo zvinofanira kuti zviite. Asi maonera ndiri kuita inini. Ndaona machema futi. Musati maviga munhu uyu. Machema. Rumwe rufu. Asi rufu iroro ruchauya rwakatakura chikana kuti ruchikuratidza chimwe chiratidzo chinoenderana nekufa kwemunhu uyu. Changa chichidiwa mwana ari mudumbu umu. Avasi mai vacho. Asi zvanga chidiwa zvakundikana zvasvika pakuuraya mai. Mimba iyi yanga ichifanira kungodisapia isina kuonekwa. Mwana ine 9 months anga achitorwa ari mupenyu unoshandiswa. Ime muchiti mimba yangobva asi mimba yanga ichibarwa. Neimwe nzira yamusinganzwisisi zvokuti manga muchifamba muchingoti mukadzi uyu angaine pamwiri but pakadisapia. Ende chokwadi zvinoteka kwaari vakawanda vanhu muZimbabwe muno vari kungomuka vari pa 7 months 8 months 9 months vakungonzi pamwiri hapachawanikwa but munhukadzi asina kumbobhilita. Saka mwana atorwa but matorerwo aitwa mwana havana kutora nenzira yakakwana vakanganisa chibvouraya mai.
asi tiri kuona zvakare mwana kunyange vamutora tiri kuona mwana afa futi asi mpenyu zvese zvafa matorero aita mwana but tinoda kuti tikuratidzai pane zvanga zvichidiwa zvachona tinoda kuti tikuratidze kuti zvafambiswa sei munofanira kuona chiratidzo asi akaita zvinhu izvi anova ndiye akavhurira vamwe veukama ndo anofanira kuti aratidzwe chinechi muone mukoma KB vanhu vakaungana vachiti toita sei rufu ruri pano pindirikiti mbudzi nembwa mbuzi nambwaya dzichifamba paruvazhe hamai kumagundi hekumagundi hamai kumagundi hekumagundi jogesa musuti hekumagundi kufamba uko mbudzi nembwa but mbudzi nembwa manje zvanga zvichifamba zvine varidzi vanotosingana kuti imbwa yaningi iyi mbudzi yaningi mbudzi nembwa zvaizikana kuti ndeyekwaningi vanhu ava ndivanani kwana sekuru vemurume wepamba pemukadzi afa okay kwakaroorwa mukadzi uyu kwasekuru vake ndokwakabva mbudzi ende panodarika misha mitatu kuti uende ikoko ndo dzakufamba dzichitenderera kuti adarika padhuze nevanhu singatize vanhu honeka chiri kwezvo ipreparation dzimwe hembe manje dzakazooneka dziri apa dzakasangana nedzimwe hembe dzanga dzakatengwa nemukadzi uyu dziri dzepreparation dzakachengetwa mumba achiti mazuva akakuita sei akukwana murume akatoshidzira kuti zvinhu zvine zviromba kwangu izvi ino ndiasama odaso azvimo zviri kuonekwa zviri pambudzi nembwa zvisina kusungwa murume ndopakati aiwa mani kwembudzi nembwa ndie zvanizvi vanhu ndoda kutaka kuvigiridza ndirika kusvikira sekuru yangu aripo zvikanzi mbudzi ndeyangu iyi chandisiri kugona kuona kuti ndechangu imbudzi iri vandu zvikanzi sekuru mbudzi yenyu makaita zvekuizemi vachibva kuti ndeyangu zvoda kufambirwa izvo andisva zvakamira sei zvoda sei zvoda kufambirwa zvikanzi allright nemubatsire hazvina kushata zvinogona kuitika pana pande zvekuti baba imi mamuna zvamunogona kutaura here pamusoro pezvitiko zviri kuitika izvi muvhileji munoona vanhu vakawanda imbwa mukoma KB ndobva yabuda haichaonekwi pambudzi yape imbwa ichibva isara mbudzi ichibva yanorara pasi pemuti paita senge panosukirwa pakadzvarwa rimwe ruva rekuti kana vanhu vachisuka vanodira mvura so ruva iri rakaita green uyezve huku dzinosvika ipapo dzichifukura chita senge dzinoda kutonhorerwa dzichimbovatapo gomba iroro ndopakana kuti vakatichi vakatovata mbudzi yarara kudaro mukoma KB nesaidi zvina zvinabva pamusoro zvanga zviripo imbwa ichita sei haichaoneki imbwa ndokuzongobva vana vanga vari kugedhi vachitiza imbwa ichihukura chiwe ichita zvoti saka straight vana baba vava vanga vagara pasi ichibva isvika ndofa yaruma ichiruma baba vachiti imbwa baba achibva dona ipapo baba ndiyezi kufira parufu ipapo vakafira parufu ipapo vakatofa parufu varimo nembwa but mafiro achanonisa ndeyekuti vakarumwa tsafu zvekungoratidza kuti maziro embwa aruma ropa raitobuda richisinina kubva pabva nemasiro embwa kwaite kuti vane chavakadamburwa nenyama yakabva hapana maiwe imbwa iruma vanhu pavatiza imbwa havana kutiza chiki dzembwa vakasvika kuti imbwa iyerika ndoyambouya paine zvinhu kumusana nembudzi iko zvino zviyatsoka kureva kuti haisi imbwa chaiyo ndo zvavaitiza kwete kuti kuruma vanga vakaijaira baba maiwe ndaruma vakatosara vachidonaka imbwa yatogara soko vachisara vachidona ndiyezi vanhu vakatora nguva sina kundana baba kuzoti baba batakuda munhu chipatara vachinosvika kuchipatara munhu sarai asi ronda diki rongoti mazuva aita sei aruma asi batsira ngambozera chiti nokuda kwezvinhu izvi ndaona maviga mumwe munhu zvakare pane zvichaitika hapana rani zvada kutaura vanhu vese ameno iwe baba vakatomboda kuramba kuti kwanzi izvo mbudzi inoita senge ndisingaizii but yange iriyawo mwanakomana wavo achibva taura zvikanzi izvo inini pachangu ndine mukadzi wamuri kuti ndakarambana naye mukadzi uya ndira kurambana naye ndakamuendesa mushure mekugara pasi inini nemukadzi wangu nevabereki vemukadzi wangu mushure pandakamuendesa pandakamuendesa inini vanhu makafukidza ndaendesa mukadzi kunosungira ndakaendesa mukadzi kunosungira asi pamukadzi ari kumusha ikoko pamwiri pachibva padisapia ndakanyanya kudzora mukadzi pano patakafamba ndakabata baba vangu saka ndakagara pasi inini nemukadzi wangu nevabereki vemukadzi ndikaona kuti paitwa izvi anorarama here vabereki ndokubira munichengetera mukadzi saka mukadzi kuenda zvakaita baba haadzoki futi kana manga musingazvizivi muchifunga kuti mukadzi wangu paakaenda ane mwana mukadzi wangu nepamwiri paya pakashayikwa hei mwana wababa vakupupura ipapo aitosheredza ari kana munhu afa ngaavigwe baba vakatoti vavigwa here kana kuti vasati vese hapana tavigwa unyoro huno hapana atavigwa vese ababa ava vane vainzi mbudzi yavo ndiyo inembwa yakachiro zvinhu zvakabva kumba kwavo havana kuvigwa muroora wacho muzukuru wacho akafa zvakaramba pamuviri asati avigwa vese cholocho zero dzenyu ichokwadi muri yezimbabwe vanenge vachida kundibata handitika
munondibata panhamba dzangu. Namba dzandiri kutaura idzi muri yeZimbabwe hadzina chipomerwa, ndati hadzinyadzise. Inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izvo 0736 26 35 36. Panhamba idzi muri yeZimbabwe, namba dzevabatsiri muri yeZimbabwe chonocho pamwechete yatinoshedzera kuti kutrekta pamwechete nekumbudzi yembwako. Namba dzekuchocho dzinoti 0710 307 102 0710 0710 307 102 0710 307 102 dzimwe dzekuimba dzinoti izvo 0780 258 564 0780 258 564 neneti 1 noti 0712 910 257. Ndinoimba kuti ndidzo namba dzacho. Vanoda kundibata panhamba dzangu 0771 545 025 0771 545 025. Mukoma keberi kuti mamuka seiko maifalo vanowanika pa waterfalls vanenge vada chimuti kwanzi ndinenge ndinacho handichisiye. Ndapota musabhipa sapita solo rikiti vo maita basa. Okay.